14 November 2024 hazvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Ndadzoka morning updates ese ezvinhu zviri kuitika kuitira kuti pamunotanga day renyu munenge makuziva zvinhu zvese zviri paground. So zvatasangana kudai so kana uchiziva kuti iwewe unoti pasi neZANU-PF hauchaide wakakura nayo, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboyikane izvezvi right now, because nyaya dziri panapa idzika I don't think kuti zvinopera mushe kwazvakuenda kwacho. Dzimwe nyaya dzinotanga sefani but wozoona kuti direction dzaakutora yacho yato serious, zvinhu zvinenge zvatochinja. Nyaya iri panapa iri kunzi Chiwenga bans ED 2030 slogan, ndio nyaya iripo, and tese tiri kuziva kuti ED atori munzira kudzoka kuZimbabwe zveso, anga akaenda uko kuBaku, kwaanga akaenda nedelegation yaitisa pamuromo iri kunzi hey guys chiri kunyatsoitika ikoko nedelegation idzodzo. Saka iko zvinezvi manje nyaya yakutoswera ichibuda pari kunzi ZANU-PF members loyal to Vice President Chiwenga have banned the use of ED 2030 slogan, which supporters of President Mnangagwa has promoted as a vision for his extended rule. The move reflects growing discontent among Chiwenga's allies over Mnangagwa's third term bid and signals increasing resistance with party ranks. The confrontation took center stage on Sunday during the party's Harare provincial coordinating meeting. Chiwenga supporters openly challenged Harare ZANU-PF chairperson Godwills Masirembwa and party national Komiza Munyaradzi Machacha, questioning the promotion of a slogan tied to Mnangagwa controversial ED 2030 vision. Mnangagwa allies demanded answers on why the party has tolerated the ED 2030 slogan when Mnangagwa himself announced in October that he would not seek re-election. In a tense exchange, Machacha reportedly reassured attendants that ZANU-PF would elect a new leader in 2027 with selected candidates leading into the 2028 general election. He emphasized that Mnangagwa's term would officially end in 2028, seemingly undercutting the push for the 2030 slogan. However, Mnangagwa loyalists have continued lobbying for an extension of his term, arguing that his leadership is essential for ZANU-PF's long-term stability. The tension underscore a broader power struggle with the ruling party, where factions loyal to Mnangagwa and Chiwenga have fight for dominance since the military-led coup that ousted a long-time ruler Robert Mugabe in 2017. Although Mnangagwa initially rose to power with Chiwenga's backing, the two camps have since developed open vision for ZANU-PF future leadership, fueling speculation about who will ultimately succeed Mnangagwa. ZANU-PF spokesperson Faramara Prera, currently in China, declined the comment on the latest development surrounding the controversial slogan, leaving questions in lingering out the future direction of ZANU-PF's leadership. Ndo nyaya iripo mudariro iko zvino, nyaya iri kutenderera kuti vanhu vacho vakungomarana, but tiri papo tiri kuzosangana neimwe nyaya panapa. Pane yakatenderera zvakanyanya pari kunzi Mnangagwa akaenda kuBaku nedelegation ine 238. Saka unongoziva kuti padelegation apa vanhu vanenge vachipiwa mara per day, panenge pachibuda 1000 chinchi plus kunenge kuchidyiwa accommodation vanenge vakanoshandisa, zvese zvinhu zvakawanda zvinenge zvakanoitwa ikoko. Saka ndo pari kuzobuda a certain tingati ZANU-PF foot soldier vanosapota Mnangagwa, team revarakashuwo, ari kuti ZimLive has made false claims that President ED Mnangagwa took 238 delegates to Azerbaijan. This is untrue. In fact, the president only took 11 delegates
as he is reported by reliable sources. If you believe otherwise, please provide evidence to support your claim. Ndo mashoko avari kutaura. Isusu we know futi kuti alright, even vanhu vakatry kudefenda hapana president panombobuda navanhu 11. There is no such a thing. Hazvitomboitike 11 vashoma chero kupi zvakafanana chero zvakafanana kunzi chero motakedi yake chacho ari mulocal haifambi navanhu 11 vashoma shoma. Andimukuzona zvinhu zvese izvo zvokuti tinotozviziva kuti but kana wakutry kudefenda uchizowedzera kutaura chidofo futi on top of that, it doesn't make sense. Delegation yake kana itoita vanhu vashoma inenge navanhu 30 ndo patototi delegation yake yange ine vanhu vashoma kwete kuti kuzonzi ine vanhu 11 ayo. But the fun thing futi chiri kuitika chekuti kune vanhu vakaita semaspokesperson eparty yavo, maspokesperson ana Mnangagwa, vana George Charamba nerimwe team, hapana kana wana ambota abuda achizvidefenda iko zvinoita izvo zvacho zvakataurwa neZim Live. So it means it's true kuona vasiri kwanisa kuzvidefenda because kana kuri kunyeba zvese zvinongoitika vanongobuda vachitaura aiwa hazvisiri izvo. Kana zvisiri izvo vanofanira kubuda vataura nhamba chacho yedelegation again, but kuona vasiri kukwanisa kutozvitaura kureva kuti panenge pabatwa munhu ipapa, panenge pane kamwe kauchokwadi kari ipapo. Now ndiri kuzoona futi Chamisa ari kuti this is it, Zimbabwe Election Commission ZEC learn to take notes, no more nonsense again. Inyaya dzema-elections dziri kuitika dzimokuona kuti kuNamibia vari kutovhotesa vanhu vari kunze kwenyika. Kubotswana kwakaitwa ma-election ball zvekutodaro, Mauritius election ball zvekutodaro. Saka ndo pari kunzonzi naChamisa, this is it, Zimbabwe Election Commission ZEC learn to take notes, no more nonsense again. Ndo pari kuzobuda George Charamba ari kuti how does ZEC learn from postal vote, the party you fled from rejected. Unopenga here mukwambo. Ndo mashoko ari kuzotaurwa naGeorge Charamba. You know these guys, I don't know kuti chii chavanenge vachida kutry kuedza kuitana ipapa, but amen tinongosiyawo tomuona kuti zvii zvinenge zvichimboda kuti vaedze kuda kuratidzana. Now tiri ipapo tiri kuona Musimaimani uyo South African MP former presidential candidate weDA ari kubuda panapa ari kuti the ANC has tendency of associating with corrupt and violent regimes in SADC. First they were being blumantic with ZANU-PF, and the SG of ANC was being blumantic with Frelimo. South Africa needs to stand with the people of Mozambique. We have to stand with democracy. We can't keep being brass with liberation movement that have clearly abandoned their moral high ground and are now the ones oppressing their people. Ndo mashoko ari kuzobuda pano ari kutaurwa naMusimaimani uyo kuSouth Africa. Muno muzi anogara chingobvondorana nana Mnangagwa ndiyo kutoti vaenda vese kuBotswana painauguration yaDuma Buko kanza ndatokuona uri kuno ndakuona uri kuno kuBotswana. Yeah, you know that guy ameno zvaangori right, munhu kuti anotaura asingatombotyi andimazvoona. Saka ndo nyaya yakutaura kuti aisu ati South Africa ichafanira kuramba ichitamba navanhu vekuti ivo ndo vari kutoshungurudza vanhu vavo, ndo vatoma problems kuvanhu vavo instead kuti musunungure vanhu ndimatoma tambudziko acho ese. Saka ndo pari kunzi no ipapa tofanira kuti titoonesana kuti pange pachiningina because situation imwe yakuitika paMozambique haisisiri right. Demonstration after demonstration. Apa imimi muchizviti muri machairman enhigirigini muchisiya zvinhu zvakadaro zvichingoitika hazvibudise picture yakanaka. Now Namibia yakabva yaita ma-election ayo kuMalaysia uko. Namibia SWAPO ndo ruling party ndo yakawina ine 10 votes. Dzimwe opposition acho I don't know kuti ma-opposition here machi, but ndiri kuona ine 3 ine 2 tikada kutora zvese 2 4 6 plus 3 9 vakadyiwa vese chero vakabatanidza mavotes avo. Ndo zvakaitika kuMalaysia. And tobva taona futi vakaita imwe futi election kuJapan. Japan kwakavhota vanhu 10 vanga vari ikoko 10 vese vakatongovhotera SWAPO iyoyo ruling party. Ndo zvakatongoitika. And tiri kuona futi imwe yavakaita kuChina SWAPO yakawina zvekare ine 25 votes. And tiri kuona ma-opposition acho imwe ine 6 imwe ine 4 vamwe vane ma 1 ndo zvakaitika
kuside kwavo ikoko parliament as well 24 amwe 7 3 ndo maelection acho maitikiro akaitwa. Ende tikuzoona futi panapa imwe nyaya iri kubata panapa. Warriors will host Kenya in South Africa this Friday, which is tomorrow. Warriors anenge achihosta vanenge vari pahome ground pavo paSouth Africa. I don't know, inini ndakatarisa nyaya idzi nyaya dzinobata chaizvo because guys it's not easy kuti munzi home ground yenyu neighboring country mune nyika yenyu ine vanhu vanotaurisa zvisingaite kudaro. Maybe maonero edu ezvinhu anogona kuzosiyana zvawo, but inini hazvinyatsondibata mumushe kuti muri kunzi muri kuhosta. Ende pamuri kunzi muri kuhosta pacho hapana kuti vanhu venyu vacho masupporters vanoenda give ka, havangouye give. In fact vanototya kuenda ikoko futi masupporters because kuda kutoenda ikoko home affairs inenge ichitoti right makatinzwa nani uyai panapa titaurirane. Right, tiri panyaya iyo tiri kusangana neimwe nyaya panapa. Sengezo Chabangu right ari kunzi azobudikira achitaura panapa. Sengezo Chabangu breaks silence on bad health ndo mashoko arimo mudariro zvekare. Mukomana anga ari kubvunzwa kuti ko mbori kupi muri kuita sei. Now pari kunzi Senator Sengezo Chabangu, the controversial interim secretary general of the Citizen Coalition for Change CCC, has strongly dismissed the rumors regarding his health. The speculation about Chabangu health has prompted widespread curiosity about his well-being. In an exclusive response to zimeye.com, the senator set the record straight, assuming the public that he is in good health. Last week, zimeye.com reached out to Chabangu to seek clarity on his condition amid growing concerns about his health. Greetings, Senator Chabangu. How are you feeling? The nation is keen to know if you are well now. Kind regard. In his reply, Chabangu direct addressed the speculation, saying, "Thank you, I'm alive, kicking, Mr. Chikanza." The brief, emphatic response was a clear message to his critics and public that he is in good health and fully capable of continuing his public work. Beyond the bad health rumors, Chabangu has been embroiled in ongoing political controversy. He has faced accusation of colluding with the ruling party to weaken the opposition in Zimbabwe. One of the primary allegations against him is his involvement in orchestrating the recall of opposition MPs and council. More that he has sparked tensions with the political landscape. Critics argue that these elections are part of a broader strategy to undermine the Citizens Coalition for Change and its leadership. Despite the accusations and challenges, Chabangu's latest statement is likely to quell some concern about his physical condition. Zvimwe zvacho zvedu isusu tikazotarisawo hatizonyatsoziva kuti zvichokwadi zvimwe zvinoita vanhu vakomana, because unoziva kuti imwe nyaya inoitika ndeyekuzongotengesawo bepa kuti ritengwe futika. Unopiwa ziparagraph kauchipindurwa apa iye anenge angopindura nika one word taiwa handiri bo zvese bo pafoni, emessage yapindurwa pafoni, pamwe yapindurwa nemwana wake kana kuti timba rake, because foni zvinoitika munhu atori kana muICU chamuchamo foni inotoripindurwa nevanhu vanenge kuti because zvine zvine mayendozi vanovabatira zvinhu izvi kuti anhingi ndi anondibatira social media dzangu, saka zvinhu zvokuti hazvinyatsotembeka. And we all know kuti vanhu varikuda kunzwei pamusoro penyaya yake iyo. We know that people are sick and tired kuti utudza kuti munhu iye ari bo kuti asei kwacho kwamukutauriko. In fact muchatiroesa vanhu vazoda kana kuzinzwa nyaya iyo. Right, pozota imwe nyaya panapa muri yeZimbabwe isati tabuda inova nyaya iri kutoti vhundutsawo kuti chii chakuitikwa futi muZimbabwe. Isusu takambenge tanzwa manzwiroka ukaona kana zvinhu zvakudai so manje zvakutoti vhundutsawo kana nesuwo. Inyaya yemutero iyi, nyaya yemutero yemaredhiyo iyi. Pane munhu ari kubuda paThe Mirror masvingo ari kuti tava ne1 hour takamira pana Mukuvisi Harare, tasungirwa radio license. We are stranded at Mukuvisi Bridge Braeside Harare for the past 1 hour over ZBC radio license. A message from a motorist. The constitutional legality of
this arrangement must be revised. ZBC is not a public broadcaster but a political party station, and citizens must be free to refuse to associate themselves with it. Inini zvangu ndikatarisa nyaya iyi, I don't think kuti zvakufanira kunge zvakutoti zvakusungirwa vanhu zvemaredhiyo izvi yekuzbc, because inini chandiri kuremember pakanzi hakwanisi kutotora mutero, saka vanhu vakauisa sei mutero pamota yake kana asi pakanzi kana watotora kudhara you are safe, unenge watocorrect, hausina maproblems. Kana watotora mutero kudhara watoisa kudhara hausi kuzoaffectwa nazvo. Saka imimi makatoisa mutemo kudhara wekuti munhu hakwanisi kutoisa mutero wake pamota kana asina nigiri. Saka zvakufamba sei ipapo? Mukutaura kuti kwakuitwa corruption kuti munhu kune wakutengesa futi mutero wacho zvisiri zvekudaro, zvisiri zvekuti tenga futi neredio license yacho. Ndo zvamukutaura. Kana makadaro mvura kuti system yenyu yakadhakwa, because imimi munongo itaura zvinhu zvamusingakwanisi kuzopedza, because zvanga zvatongoita easy. Oro makusunga vanhu vakatenga kudhara pamadhezi musati maanaunza ipapo, pada kuongororwa ipapo, because atidaona kuti vanotamba vachiita zvinhu zvisiri zvine macitizens. And because unozo macitizens akazotsamwa manje zvinhu hazvizopere mushe guys, hazvipere mushe kuti mozotsamwisa vanhu. Munoziva imi guys, mazimbabweans vavese ndo varungu venyu mese. Mimi muri mumaofisi dzamukushanda munogona kutoswera mangwana mamarova, vamwe vacho mukatozopepuka mako excel. Saka panoda panyatsoongororwa ende ponyatsooonesanwa zvakanaka nevanhu, because I don't think kuti papatonenide kuti vanhu vatanga kunzi vakutosungirwa. Chinhu chakangotongointroduced kuti guys ndo nyaya yatopota mutakusa maredhiyo mudzimotokari, maredhiyo license. Radio license yacho ikanzi hausi kukwanisa kuzonoitora kana usina, kana uchida kutora mutero unotanga watora neredio license, unotora zvese zvakabatana, like what they are doing pamutero neinsurance unongotora zvakabatana. Saka chii chaakutaurika futi ipapo? But anyway, inimi ndimungatoziva zvekutaura pamusoro penyaya idzodzi dzameno munoionawo senyaya iyi. Pamwe isusu tinonyanyisa kuda kutaurisa dzimwe nyaya tisinganzwa kuti imi muri kuti chii. I don't know, zviri fair guys, tell me what you think. Munoionawo senyaya iyoyi? Nyaya dzese dziri panapa dzandaka nadzo handisi kuziva kuti ipi yacho yakubata-bata. Munokwanisa kundiudzawo zvamuri kufunga in the comment section.